Right, muri yeZimbabwe kusangana kwatikuita zvekare pamwe padzira re263. Muri yeZimbabwe nyaya ndakakubatira yekutanga inyaya yaBlessing Mutangi. Blessing Mutangi murume iye aiacta achizvita saactress, achizvita semukadzi, aipfeka hembe dzechikadzi, pese paita maskits ake aipfeka hembe dzechikadzi. Kutaura kwandiri kuita kupfeka hembe dzechikadzi kwandiri kutaura kutora mbatya dzevanhukadzi iye opfeka obva atanga kuita madhirama ake, apedza obvisa opfeka dzechirume. But izvi zvisinei pamalooks emunhu uyuyu anga achiita kunge mukadzi, saka anga achizvita kunge ngochani. Zvisinei vaona mavhidhios emurume uyu vaitombotaura kuti ngochani, vanhu vachipikisa vachiti aiwa siyai tione munhu uyu. Zita raishandisa pakuita mavhidhios ainzi Bless, Mama Bless, ndo zita raishandisa, vaizviti Mama Bless. Zvisinei, Mama Bless ava vasungwa vakapiwa 75 years mujeri mushure mekubata vanakomana chibharo vachivaita nekumashure kusanganisirawo vakadzi. Pavanhu 7 ava pane vakadzi nevanakomana vaibatwa chibharo, apiwa 75 years mujeri. Zvinokumburuta zvinofika comment section pamusoro penyaya iyi. Vamwe vanhu vari kuti hanzi timu rese rinoita maskits vakapfeka hembe dzechikadzi ngavamiswe, ngazvibhanwe. Zvinobhanwa here? Comment section ndeyedu. Next update iyo yemurume uyo ari kuda kupiwawo advice, ari kukumbirawo maZimbabweans, hanzi ndikukumbirawo advice, ndakabvaiza here kana kuti ndakagoda. Nyaya yemurume uyu yakamira so. Murume uyu akashanya kumba kwemuzaya wake, kwemuzukuru wake, ashanya kumba kwemuzukuru wake, akatonzwa muzukuru wake nemukadzi wake vachiita zvinhu zvevanhu vakuru, iye akarara pasi mu1 room. Tatinzwe zvisera. Guys, ndiri kumbira muono wenyu, musandijaji, but ndauti mundibatsire kuona maonero amunofunga panyaya iyi. So what happened is Zuro, I drove from Cape Town to Worcester. Vanoziva Cape Town kune kunonzi kuWorcester. It's about over 130 kilometers from Cape Town. So ndaenda ikoko nedhiri rakandiendesa kuWorcester, but kwakutodoka. Zvoti pandakasvika ku about around after 6. Nditori muroad ndakabva ndafonera muzaya wangu. I realized kuti ndine muzaya wangu anogara munonzi kuRobertson. Robertson iri very close to Worcester. Ndakandati ndomuchance yekuti sei kutombosvikawo padheni ndinoona muzaya padheni pake. Mwana wanzvadzi yani yamudhara wangu, mwana watete. Ndatomufonera ndati muzaya komana. Ndikati muzaya uriko here kudheni nhasi? Ndiri kuenda kuWorcester, but ndasvika kuWorcester ndiri kufunga ndibva ndaya kuRobertson ndombonokuonai since nguva yareba. Togara tingotaura pamafoni, but kuvhakachirana kunotonetsa. Takapedzera kuonana like 2017. Akatomboya akationa kumba Cape Town. And mind you, paakauya ndainga ndichigara mulocation ndashandisa 1 room gore raakauya. This time it's my 10. Ndindaenda kumaraini kwake ndakandonosvika pamba pake. Muzaya wangu anoshandisa 1 room. Akuti munzwe the point yenyaya, and musandijaji, ndangoti munzwisisawo nemaonero amunozviita. Ndakasvika ndichiri muroad, muzaya akandiudza kuti sekuri ndopedza basa na 6 ndosvika kumba kuma about 6:30. Saka mangosvika muWorcester ndo address yangu iyi kuRobertson, munongoshandisa GPS unosvika padheni. Kana mukarasika munondifonera ndiri panze, ndogona kungobudawo, munongobvunza kuti panonzi pababa anenge achata risa rake. Ndanomuudza ndikati iripo, ndosvika ipapo. Ndinosvika zvichiwa nditadhiri rangu muWorcester, ndipedza GPS address yekuRobertson. Ndopanananga kuRobertson kumba kwake. Ndadosvika muzaya bobo zise muzaya takutotaura didi, patatomboita 1-1 njine muzaya takatotandana, mukadzi achibika apedza. Nguva yasvika panguva yekurara, muzaya anoshandisa 1 room. Ari kurarama exactly same lifestyle yandairaramawo madhezi akamboya kumba kwangu. So I had the whole picture of it, kuti unovhakachira munhu couple wenenge iriwo mu1 room. Zvinhu zvakaitika neZuro musi wa8 May Zuro 2026. Ndasvika padheni tasvika panguva yekurara, muzaya ndaona mukadzi akuwaridza pasi paflow. Ndangomira kuti kana wapedza kuita zvavo vachazongoudza kuti kuita sei. Ndune muzaya mukadzi aenda pambeda, good night sekuru, toona mangwana kule. Ndikati nini ndichamuka ndidzokera padheni because ndazoenda kubasa mangwana makuseni. Saka ndingomuka ndakatorwa pasi, but ndichati muke makuseni nguva kuchakati vhunderere. Ndinofanira kusvika kumba about zvekuma 7 ndofanira kuenda padheni 7 AM ndichireva nhasi. Saka tatoawaridza mukadzi apedza, muzaya wangu komana auroti ipo akurega ndirare adaneta kwatokuma 12. Muzaya atoita sei, atojambira pambeda apinda mugumbezi nemukadzi wake. Patotongoziva kuti pawaridzwa apa ndepangu, handichatobvunzika ndorara zvonzi tomutsana mangwana kule.
Mandatoziva pawaridzwa pandepa ini nderare pafloor paya ndaisa musoro wangu papiro ndati ko Muzaya anogurara nemukadzi pamubhedha sei nhasi ini kule ndirimo. Paakambouyawo kwangu zvatakaita isusu madhamu wangu wawaridza pasi iwo wachibva waita sei wachibva warara zvavo pasi zvikanzi Muzaya rara nasekuru wako pamubhedha. Zvasingaiti tifuge rimwe chete Muzaya arimo. And for sure I thought kuti maitikira azvakaitawo kwedu zvichangomupawo remind yekuti pandakamboendawo kwana kule paya ndo zvavakandiita vachatiwo kana kuti hazviite ndirare pamubhedha namadhamu kule ngawa tichirare tese mukadzi oenda pasi kana kuti varume toenda pasi mukadzi orara ake pamubhedha pake it's okay. Tarara usiku Muzaya haana uchamirirawo kuti sekuru sinzi vari pano zvimwe zvese zvichaitike because pana kule. Muzaya akutsika bapiro ndirimo. Vakazamawo kuti ndachindindindi but I could hear, I'm an adult. I could hear kuti this is what is happening. Akarowa bhasikoro idzi Muzaya wangu zikwese ko Muzaya ndega ndangonzibvunza kuti ko Muzaya respect yaendepi. Just one night kuti ndangorara ndikutotara ndikubuda mangwana makuseni. You couldn't just wait. Mupfungwa mangu ndikutara ndega. Ende pandabuda hansa ndamuapproacha Muzaya ndimuudze kuti Muzaya maitiro ako haaiti kana kuti Muzaya hauna respect. Ende Muzaya wemunhu mukuru kwandiri is like 6 years older than me. Muzaya atori munhu muhombe zvekuti pfungwa dzake dzofanira kutofunga kupfuura dzangu. But Muzaya akasarudza kufuga gumbezi nemukadzi wake. Achovha bhasikoro aka usiku hwese ndirimo. They tried to be low but I could sense it. Those sounds I know them. So I mean kuti mimi munozoonawo sei kana makazvitarisawo yandakaitwa naMuzaya. Handina kuvhakacha kubva kumba kwangu ndiri kumuvhakachira but ndakangoisawo effort yekuti ndafambawo kudhuze nekwaari chirega ndingoisawo effort yekuti ndimusvikira. Aingogara ngoti kule hamudi kuuya kwangu. Ndaenda kwake just for a single night, not for hours, less than 8 hours ndiri pamba pake. But this is what happened. Can you tell me kuti murimi munozoona sei and maizvitorawo sei nanhasi? What would you think about Muzaya wako kana kuti hama yako ichinge ichiacta like that? Ini munhu akauya kumba kwedu isu madhesi atashandisa one room, munhu aiti akauya kumba kwangu kana ukauya vari kapo chaiyo zvinoita madhamu wangu waigona kuti varume pasi vakadzi pambedha kana kuti varume pambedha vakadzi pasi. Ndine mupana wangu ari kuno futezo achashandisawo one room ndozvataita tikavhakachirana. Varume pambedha vakadzi orara pasi kana kuti vakadzi pasi varume pambedha. Either way vanenge vangorunga vakadzi ndozvatiri kuti kana ukavhakacha uri one madhamu wangu anozomika sure kuti hatirari tese, umwe anorara pasi vamwe pambedha. But yandakaitwa neMuzaya wangu I didn't know what to say. Kandiwaudze kuti ko muda kundirari pasi ndega how, and ndangoti vanhu vari mumba mavo they know how they will arrange everything. But pakuzochovha bhasikoro futi apa ndiripo